Kulienje. Tsura wafana. Kana vachimbokwanisa kuriga my-election vanozotadza nei kuriga zvelivi. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Kana muchinge masvika panapa ndopa Kulian TV chinonzi chematsenga nzungu. Kana muchifungidzira kuti manga marara kana muchifunga kuti nyaya dzanhasi dzanga dzapera, panapa inini zvangu hazvipere zvekumhanya because hakudyiwe rinopisa. President Emerson Mnangagwa has deferred his annual leave to coordinate emergency responses to several flooding affecting Zimbabwe and its southern African neighbors Malawi and Mozambique. Inini zvimwe zvacho zvinongoda kuti kana uchinge watoya panapa kana uri ready for me, mera tinyatsoita zvekudai so, tinyatsowonesana, tinyatsobata basa zvikuti kana uchinge waningirikina hazvidi kuningira, tinyatsosima, tinyatsochuna sori narambokangano right. Kana uchinge wasvika panapa iweyo uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF. I think it's been a while iko zvinezvi. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Toda kubohwa vanhu veZANU-PF. Kana uchinge uchiziva kuti une munhu weZANU wakamaka mutege panapa mudzi kuti yakunoko wewe ndezvekutaurwa panapa right. Maliga acho vanhu vacho vakawanda ananhingirikini mazita anogoda kunetsa vakomana pasi nemimese nezvinhu zvemunenge muchiita izvozvo. Haukamu kuti munoita kuti asvike pakusiya kutandara nemhuri yake achimhanyira kuti ari kuuya kubasa. Chii chakadaro ichocho? What kind of legacy are you trying to leave? Kana imimi mese vanhu vari muZANU-PF muchitaura kuti hapana vanhu vanokwanisa kunyatsomhanya basa iri zvakanaka, zvinotoda kuti Mnangagwa atanga asiya imba yake, asiya gumbezo rake, asiya bhebhe rake auxiliar kuti amhanye kudzoka pabasa. Achiuya unofadza imimi. Chii chakadaro ichocho? Ende zvinhu izvozvo zviri kutotikosta senyika. That's why tiri kutotsamwa zvakadai so. Mutaura kuti hamukwanise kumhanya zvinhu zvese izvi. You know, I always tell you guys, ZANU-PF chiskiri chairi kurova ndechekuti haisi kuda kuti pasare pane munhu preferred successor. Zvema-preferred successor izvi kana kuti utonoti haningi ndiani ari capable kunga achizonzi anokwanisa kuningirikina kureplace Mnangagwa kana Mnangagwa akanzi ngabve pabasa, basa rake ratopera. Vari kuda kuti vanyatsoprova, you know, they are trying to portray a picture yekuti zvinzi vanhu vese vakasara vari muZANU vacho madzungairwa. Ndo picture iri kuportraywa. Izvo so hakuna kana wana anokwanisa kuzvidaira izvi. Mese muri kuti kwamadzungairwa kamimi. Hakuna kana wana anokwanisa kusumuka achiti handisi dzungairwa mire ndifana kuita izvozvo. Hapana kana one. Let me shock you. Vice President Constantine Chiwenga akapuwa only 13 days kuti ainge achiita acting president. Mohadha apuwa 20 something days. Apa chaitika kuti Mnangagwa anozati akwanise kuya achinotiza achinobreka leave achiti Chiwenga ndadzoka haazvikwanise izvozvo. Ichi chinhu chiri kuitika iscript yakagara rakanyorwa kudhara. Vanotonyatsoziva vachitoshanda panenge achitoziva kuti okay, saka pakadai so panozoita chakati. For all information guys, we have to understand kuti nyaya kana especially kana dziri nyaya dzemafloods dzikutaurwa idzi, ndosaka muchiona panototaurwa kunzi kuri kuya cyclone chakati muna January, kuri kuya cyclone chakati after 2 months. It's something chekuti chinogara chatoonekwa kudhara. Saka ipo vakanotora zvinhu zvavo vachitopedza vachinodididi vachitoti hatikuda kutora leave muna chinchi vakagara vakutotanga kutoplana. I always tell you guys kuti Mnangagwa akwanise kurara kana arumba kwake akatorara zvinhu zvakutonetsa because vana vake havazokwanisa kumuteerera vachimuti president. Vanongoti baba. You get the point? Saka munhu anenge ajaira kuti anenge angomuka ngoti right iko zvinhu zvitoda kuti tidai so amene kuti kana kuti nyaya yemamota gedhiwayo here kana kuti pane special food inodyiwa here kuti akwanise kunge achibikirwa mba kwake here, handisi kuunderstand kuti chii chiri kunyatsotora nzvimbo panapa. Because kana munhu achinge anzi ngaazorore madhezi ake ngaazorore, ndopanotangira nyaya yepapo. Ndozvimwe zvinhu zvotanga waste mari yenyika izvozvo zvekuti munhu anouya uda kushanda overtime izvozvo. Because isitozvizaka izvozvo. Kana uchienda kubasa wobva mukoti kwaita emergency basa man tifanira kurowa mazuva, unoda kuti mamwe mazuva acho anozonyanyofambiswa sei? Zvinozoitwa sei? Sedha panotanga kurowa overtime netuma overtime tudiki twenyika totomeka sure kuti vatorowa kutotengesa madailies elive kakuri kuitika. Ndozvazviri kutoreva kaizvo. And Zimbabwe yese makanyarara izvo so muri magumbezi vamwe vanga vari busy ngopopota zvisina dhiri. Zvakadai uyo kadzoka palive. What are you guys planning? What are you planning to do? Muri kunakidzwa kachinakidzwa itoni.
because inini chinhu chandiri kutaura ndechekuti pamavice president paya kana muri kuona kuti mimi mune umwe wamuri kuona kuti achaita anenge ati kurembi jana pinzai vechidiki vari kuvafana vechidiki so chingotoraiwo chidiki mungomuti ipapo so that anokwanisa kumhanya zvinhu zvacho zvese anokwanisa kumboti ndakumboenda kumozambique ndiri kudzoka ndakumboenda kunyika yakadai so ndiri kudzoka simple as that than kuti tiswere tichiti mudhara manje uchizoda kuti nyaya yapo yakuda kuti munge muchinhingirina muchichimhanya mega muchiita zvinhu mega guys tikuenda kupi senyika isusu tese takazvitarisa unonzi wewe uri kunyika iwo yako azviitwe kune dzimwe nyika zvinhu zvimanimi zvokuti munhu anongotinza kutoda kutotengesa madheze leave kutoti chii wanata ngwavha wada kutoshanda maovertime kuti chii vane mhuri yakakurisa here chichi kunetsa kana pei rishoma mugara mangowedzera kuti president wenyu agutsikane une pei yake asatengese madheze leave toti chii because zvimwe zvacho zvine zvichiitika hazvisi bo aina ndizotanga nechipindira nyaya dzacho but kochiwenga pa 13 days vaizoti vada pamuhadi vada pamuhadi padhays akawandisa asingakwanisa uzongodzoka zvo vanhu vakavarerwa what's that zvinenge zvichimboitirwe zvinhu zvakadai so izvi ndozvetichida kuzinzwisisa kuti tinge tichiziva because isu hatingazoramba tichisekerera zvinhu zvakadai soka vanhu vanoramba vachikura nazvo anyway by the way ndanzwa kuti hanzi nhasi Hubert Angels kana muchimuziva mukomana waya ari kuprofita waya anga ari kwa Mnangagwa I think ndiye munhu atoti baba mukaramba muri kulive ikoko I don't trust these prophets amene uchiprofita chaanogona kunge atodzikisirwa ipapo dzokerai kubasa fast mutoinjuwa mazuva ekupedzisira here I don't know because inini I don't trust these prophets vanongona baba ndatoya chiprofita chiri kutoti imimika ameno saka chitodzokera pabasa saka munhu anenge kutoti let me go and enjoy my tenure ndiri pagraft cause like apasi padeni pemunhu apa unozwa like ndotoona vanhu vezanu vanonge vachitoudzwa izvozvo vanokoneswa brain wopedza kutonzi achiri nebasa rimwe raaroda kupedzisa basa racho ndere padeni penyu rinai mubaba wedu nai mudhara arisire kumba kwenyu chingosiyai zvakadaro so that imi pamunozongokwanisa kungodzoka pane mazuva enyu zvamune makanyorerana basa zvongovawo seizvozvoka kuti toma mapuruvha vanhu vese ende zanu pevi chimwe njira yakamaster ndechekuti unoziva kuti panoiswa vanhu vasingagoni kana basa kuti so that pavanonzi vari kushanda same desk nemumwe munhu anenge achiti aindi kurova basa pakanyatsoswa vanhu vese vari kuziva zvavari kuita vese chaizvo I don't think kuti panoitika mashura akadai so anikwa pakaiswa mumwe vice president aiziva zvaari kuita like why chiwenga chakapuwa 13 days handisi pachifaction fights chavo chavari kuita chimazvimani because ndozva kuti ndoimwe nyaya yaroesa vanhu vakawanda pazimbabwe izvezvi unzi muda kupindira nyaya dzedu muri kuda kupesanisa vakuru ndakanzwa machitonzi ukangozviita zviuru wepati yedu zvinozodai dzimwe politics hadziko anyway ganditenderara zvangu muri Zimbabwe since mama kutorarawo but gedza ndishandisawo mukana uno chatochikumbirawo vanhu vari muSouth Africa nevari kunze kweSouth Africa vanodawo kuregisterawo macompany vasina mawork permits kana mastart permits pane company inonzi education research vanokwanisa kuregistera company vokuvhurira FNB business account but make sure kuti une passport and passport yako iwewe ine entry stamp handiti ndokuti ukwanise kungochibatsirika nechikwata cheeducation research anything to do with company registration in South Africa and opening of FNB business accounts for local and international clients. They provide professional consultant services for registering companies in South Africa and opening FNB business accounts for local and international clients, all from the comfort of your home. FNB business accounts can be used for virtually any transaction: foreign currency deposit, daily business transactions, savings and cash investment, online banking, EFT and e-wallet, etc. So kana muchida information inokubatsirai kuti munge muchindingina because mabenefits acho akawanda anokwanisa kukubatsirai anokwanisa kuwanika pane kuva neFNB business account obva register company at the same time. Number dze education research management team ndo number dzandiri kukupai nhasi, vanobatika pa +27 73 302 1868. Ndichadzokorodza zvekare namba
+27733021868 ndidzo namba dzinobatika company yeeducation research. Vanokwanisa kutokubatsira uri kwauri ikoko, haunide kutravela, vanokubatsira uri kwauri ikoko, ivo vari kwavariwo ikoko, saka unide kutambisa mari uchinovatsvaga kumacompanies avo. Saka ndiri kuti contact them on their numbers that are showing on the screen.